Okay guys, I am really sorry. My live recordings ndozvaanoita, okay? So we are continuing from where we left. Panga pachiitwa nhaurirano namai Dzipfende namai Mashumba naVaida. All right. Okay, saka ndava kucontinue. Chiregaiwo mai Mashumba vakutaurirewo zvakazenge zvataurwa navanhu mumashure nokuti kana shoko rofamba rinosvika mberi rava kupamhidzirwa twakawanda kwazvo. Taurai zvenyu mai Mashumba. Mai Mashumba vakati, Ini ndakazonzwawo vamwe vanhu vokure kure votaura kuti Vaida akanobatwa kwaMugandani kuti akambenge akaroorwa nemumwe murume akanga amuitisa pamuviri. Zvino akazonyengana naSimon achibva abvisa pamuviri ipapo nokuramba murume uya. Hunzi ndipo pakashatirwa murume iyeye achibva apinga Vaida kuti asazomboberekazve mumwe mwana. Izvi zvambuya vako zvaingotaurwazve sokutsanangurwa kwakaita mai Dzipfende. Zvino chandinoziva ini ndechekuti vamwene vako Vaida ndivo vakatanga neshoko iri. Vachitaurira Jane namai vake. Jane namai vake ndivo vaizoifambisawo ndokuramba rongova kudakara rati tekeshe nenyika yose. Vasikana imi, ropa rangu rakaipa chokwadi. Zvose izvozvo zvinotaurwa nevanhu ndezvekunyeba. Mugandani akanyepa chaizvo. Handina mukomana wandakamboda kunze kwaSimon, uye ambuya vangu vakanga vasiri muroyi. Izvo tinozviziva tose Vaida, vakadaro mai Mashumba. Vanhu vari kukunyepera asika haungakwanisi kudzivirira vanhu kutaura zvavanoda. Iye zvino zvavanotaura zviri kubva zvaratidza sechokwadi nekuti magara gore rose nomurume asi hapana mwana. Chokwadiwo vanhu vanongofunga kuti zvawakataurirwa naMugandani ndezvechokwadi. Saka wotoziva zvako zvokuti Vaida munun'una. Saka wotoziva zvako zvokuita Vaida munun'una. Ko, zvino ndingaiteiko nhai vasikana? Mai Dzipfende ndivo vakamupindura. Munoziva zvandinofunga ini? Ndinofunga kuti zvingatobatsira Vaida ndezvekuti aratidze vanhu kuti zvavari kutaura hazvisi zvechokwadi. Ko, Ndingavaratidze sei kuti hazvisi zvechokwadi? Ndingafambe here nenyika ino yese ndichitaura nemunhu mumwe nemumwe ndichimutaurira kuti zvawakanzwa hazvisi zvechokwadi? Kwete, Vaida, izvo hazvimbobviri. Uye kana dai zvaibvira zvazvo, ivo vanhu vangakuite benzi. Ko, zvino ndoita sei? Chiratidzo chimwe chete bedzi chinganyaradze miromo yavanhu vose Vaida usina kumbotaura navo iwe wakangonyarara zvako ndechekuita mwana. Chokwadi vanhu vose vangabva vanyarara vachinyarara zvakare pamusoro pezvinhu zvavaimbotaura. Asi zvamaizvipfende nhai ko munoti handisi kuda mwana here? Ko wati wamboedzawo here kumwe Vaida? Iwe unoramba wakati undundu. Munhu chaiye anoziva kana aona kuti zvinhu ndizvo zvazvaita izvi, anotsvagawo ega nzira dzokuzvibatsira. Vaida, fambawo uchitsvaga mwana. Nhai vasikana, ndapota, chinyatsonditaurirai zvamuri kureva. Ndinofambawo seiko ndichitsvaga mwana? Mwana anotsvagwa sehohwa here? Ndoenda here kunoba mwana ndoti ndewangu? Zvakanaka Vaida, vakadaro mai Dzipfende. Chirega tikutsanangurire, taona kuti uchiri murima. Chatiri kureva ndechekuti tsvagawo mwana kune vamwe varume kwete kuna Simon chete. Ndizvo zvinoita vakadzi vazhinji vanopinda munhamo yako iyi. Tarisa uone. Uri kunzi ndiwe usingabereki, uri kuitirwa makuhwa navamwene vako. Pamwe iye Simon ari kutoedzawo kumwe izvozvi. Munoziva vasikana, hamuzimi vokutanga kunditaurira mashoko iwaya. Vamwene vangu chaivo vakambonditaurira kuti ndipihwe vana naGeorge. Mai Mashumba naMai Dzipfende vakabva vatarisana, Mai Mashumba vachibva vati, Ko iwe ukatii nazvo? Vaida akati, Ndakaramba. Ahii, ndipo pawakaita urema ipapo. Ko wakarambirei zvinhu zvakanga zvakanaka kudaro? Mai Dzipfende vakabva vadzungudza musoro. Ungatoramba zvako zvinhu zvemumba zvakawandika kudaro? Vaida akamboramba akanyarara akatarisa pasi achifunga. Mai Mashumba namai Dzipfende vakaramba vakamutarisa vakanyararawo vachimirira kuti ataure. Mushure mechinguva, Vaida akasimudza musoro ndokuvatarisa vose namaziso aiva nemusodzi akati, Kwete vasikana, ndinoda mwana waSimon. WaSimon chete kwete wemumwe munhu. Mai Dzipfende vakamupindura. Unoziva here Vaida, pamwe izvozvi vamwene vako vakakutaurira kuti upihwe vana naGeorge vachitya kuti ungatsvage vana kune mumwe murume asina ukama navo. Kana uchinge wadaro zvinoreva kuti unenge wavapa vazukuru vasiri vavo. Mai Dzipfende, ini Vaida handife ndakatsvaga mwana kune mumwe murume asiri wangu. Murume wangu ndiSimon saka kana ndaita vana ngavave vaSimon chete. Kana vamwene vangu vachida vazukuru chaivo vandinobereka ngavamirire vana vangu naSimon. Ndava kuenda vasikana. Vaida akasimudza chirongo chake achibva apinda munzira kuenda kumba kwake. Akasiya mai Mashumba namai Dzipfende vamira patsime. Vanyerere vakamutarisa achienda. Mumashure mekanguva, mai Mashumba vakati, Apa pakaoma hama yangu. Kune vakadzi vashoma kwazvo vane mwoyo wemwana uyu. Mai Dzipfende vakati, Asi anosvikepi achidai? Zvichamuomera kana hondo chaiyo yauya. Chikuriri chine chimwe mai Mashumba. Zvokushaya mbereko ndinozviziva. Hama dzaSimon hadzisati dzatanga kurwisa. Zuva ravanomudurira tichaona. Hongu, zvimwe tichaona zvedu, asi dai ndirini ndairega mwana uyu akadai. Chokwadi ndatendeseka. Vose vakasimudzawo zvirongo zvavo ndokuenda kumusha. Paakasvika kumba kwake Vaida akakuhwidza moto ndokumbogara zvake asati atanga kubika. Gare gare George akapinda, Vaida akati. George, chimboenda zvako unogara kudare nababa. Ndichamboda kubvisa mbatya dzandinadzo idzi. Ndinozoita rimwe basa rangu. Unozouya zvako mushure menguva wava kuzodya sadza. Vaida akataura izvi nokuti aida nguva yokumbonyatsofunga ari ega. George akabuda zvake asi akashama kuti ibasa rei raida kuitwa naVaida ari ega. Akaona kusuwa kwakanga kuri pauso hwaVaida akabva ayeuka nyaya iya yakambonetsa paakataurirwa namai vake. Kana paakasvikawo padare paiva nababa vake haana zvizhinji zvakanyanya kuku, zvaakanyanya kukurukura. Izvi zvakashamisawo baba vake zvikavayeuchidza zvakare zuva riya ravakakanganwa chikwepa chavo vachifumira kumunda naSimon ndokuzotuma George kunochitora kumusha. Paakadzoka, George akasvikonyara nyara sokunyara kwaakaita padare apa. Vatigere vakanyanya kuvhunduka pavakabvunza mubvunzo uyu pavakabvunzwa mubvunzo uyu naGeorge. Nhai baba, kune vanhurume here vanozvarwa vasingabereki, vakaremara? Pamusana pokushamiswa kwavakaitwa nomubvunzo uyu, VaTigere havana kukwanisa kupindura pakarepo. Pavakagona kupindura vakati, Wabvunzireiko mubvunzo wakadaro? Vakanyatsotarisisa George. George akati, Ndiri kungobvunza zvangu baba. Baba vake ipapo vakafunga tuzhinji. Vakacherechedza kuti mumba mavo makanga muine nyaya yakadai. Chava, chavakatya ndechekuti zvimwe, somunhu womukomana, George aiswera achitaura navamwe vake nenyaya dzakadai. Zvimwe vaipota vachitaura nezvemukoma wake Simon kana kuti zvimwe pane guhwa raakanzwa. Ipapo vakabva vaziva mhinduro yavo. Vakaziva kuti vakati hongu pane zvingatambudze George. Akadzoka ofunga kuti Simon akaremarawo. Pamwe angangozvityira kuti naiyewo akaremara. Zvikazokanganisa pfungwa namagariro ake semunhu womurume. Nokudaro vakati, Hakuna murume anozvarwa asingabereke George. Zvinonzi vabereki vangakwanise kuona urema hwemwanakomana wavo paanenge achiri muduku. Asi zvakaita iwe mese namukoma wako Simon hapana chatakamboona chakaipa mwanangu. Makakurawo sevana vakasimba chaizvo. VaTigere vakaramba vakatarisisa George. George akaunyanidza mhanza yake zviya zvinoitwa nomunhu kana akanganiswa nepfungwa asinganyatsoziva chokuita kana chokudavira. Nokuti pfungwa dzake dzakaita chavhiriri vhiriri, akati, Ko, inga wani, achibva amirira ipapo kunge akanga ayeuka chimwe chinhu. VaTigere vakati, Inga wani chiiko George, pedzisa zvako, wanga uchida kutii? Hapana baba, inharo dzatinoitirana zvedu nevamwe vakomana. Asi dai akanga aenderera mberi nemubvunzo wake, George angadai akati, Ko, inga wani amai vakanditaurira kuti. Dai akanga adudza mazwi, mumhuri maVaTigere mungadai musina kuzobikwa raidyiwa zuva iroro. Zvakaita zvakanaka kuti haana kuzoenderera mberi. Baba vake vakamutarisazve vakati, George, Usagarodavira zvaunotaurirwa navamwe vanhu, kana hama dzako, kana ini namai vako, wazvinzwa? Usanyanye kuvimba nevanhu mwanangu. Ukadaro unowira mugomba. Munhu haana kunaka. Hazvina mhosva kuti ndiani kana kuti ndiani wako. Kura uchiziva izvozvo. Ukasazvichengeta hauna upenyu hune nduramo pano pasi. Mushure maizvozvo vakanyarara, mumwe nomumwe aine pfungwa dzake. Dzavatigere ndidzo dzakatadza kunyatsobata kuti nyaya yaGeorge yakanga yabvira pai paaitaura navamwe asi dzaGeorge dzaiva dzokukanuka kuti mumwe mubereki Angadarirei kutaura zvinhu zvinozorambwa nomumwe mubereki? Akashaya kuziva kuti aitaura chokwadi ndoupi. Hauna kukwanisa kuziva idi racho. Gare gare akasimuka padare achienda kumba kwaVaida. Naiyewo Vaida akanga aine pfungwa dzakamunetsa nguva yose yakanga ari ega. Mwoyo wake wakasviba nezvaakanga ataurirwa naamai Mashumba namai Dzipfende kutsime. Heya, izvi nyika yakanga ichimuseka nokumureva zvakadaro? Vaida akazvibvunza mibvunzo mizhinji. Ko ndoita sei? Ndotizira here kumusha kwangu? Dai Simon ari pano tingadai taitaurirana. Ndoenda here kuna Simon kuHarare? Zvinondibatsirei kana pasina mwana? Vanongoramba vachitaura zvimwe chetezvo. Ko ivo vamwene vangu vakafambisireiko shoko rakadai? Ndingataurire Simon here zvinhu zvakadai? Kwete. Zvimwe ndingaparadza ukama hwavo nemhuri yavo. Zvimwe Simon ari kuwirirana namai vake. Pamwe angadaro akadaidza, akadaidzawo Jane kuHarare zvechokwadi. Ko, ndoita sei? Ndoita here zvataurwa namai Mashumba namai Dzipfende? Zviya zvakataurwawo navamwene vangu. Kwete, kana ndikadaro hazvingambova zvinhu zvingandipe upenyu. Vana mai Mashumba namai Dzipfende vanozvitaurazve mumakuhwa. Zvondiparadzazve mumakuhwa. Kuenda kumusha kwangu ndiko kwakanaka. Asi ndinofanira kunyora tsamba kuna Simon ndichimukumbira kuti auye kana kwezuva rimwe chete zvaro chete. Kana auya ndipo patinotaurirana toonekana nokuparadzana zvakanaka. Ndinozozivawo zvokuita ndava kumusha kwangu. Achifunga kudai, George akabva apinda. Vaida akanga atobika nokudaro akati kuna George, Chitora zvako sadza iro unodyira kugota kwako. Ini ndava kutorara. Unozofuma uchiuya nendiro dzangu mangwana mangwanani. Somunhu akanga aine zvinhu zvaimunetsa, George haana chaakataura. Akatora sadza rake achibva angoenda kugota kwake. Vaida haana kurara nguva iyoyo. Akatora pepa rake nepenzura ndokunyora tsamba pfupi pfupi kuna Simon. Achimukumbirisa kwazvo kuti ambouya kumusha haana kutsanangura kuti akanga achidei. Akangonyorawo somunhu akanga ava nechishuwo nomurume wake asi akasimbisisa kwazvo kuti Simon auye kumusha. Tsamba iyi yakaenda nebhazi kuHarare zuva rakatevera. Ndatenda nekuteerera kwenyu.